mukadzi anoputsa sei imba yake nemaoko ake pachake. Uchaona kuti dzamunoti mhepo kana kuti mweya yemadzinza panenge pasitomborina mhepo kana mweya iripo. Mukadzi akangotanga kuita zvinhu zvanichataura pavhidhiyo inoyi nhasi, hapana imba iyoyo inozongoputsika chete, ende pakupedzisira imba iyoyo inotoparara. Saka kana kari kekutanga kako kusvika pachannel inoyi, chingogara wasubscribe kuti usazorasikirwa nechannel inoyi. Hande pane nyaya number 1, kuudza vamwe vanhu zviri kuitika mumba mako. Uchaona kuti pane situation yekuti dzingava dziri shamwari dzako iwo semukadzi kana kuti mabhururo ako anotogara neinformation iri up to date yezvinhu zviri kuitika mimba yako yemukati. Anotoziva kuti nezuro manheru makanetsana zvakati nechikonzero chakati makagumisira mati umwe akarara kwake, musi wakati makanetsana nekuda kwezvakati, zvokuti vanhu vasiri mumba mako vanoita information iri up to date yezvinhu zviri kuitika mumba mako iwowo. Chinhu zvakandikudze zvinoitika. 1, pakati peshamwari dzako pakaita 1 munhu ane hutsinye and akangwarisa, achakupa zano rinoita serinoshanda, achiziva kuti kumberi uko richaita kuti imba yako iputsike and musare mafanana. Kune maadvice kana kuti mazano anoita seanoshanda, asi kumberi uko munhu anenge achitokupa zano iroro andoziva mioyo yacho kuti hazvizokufambiri zvakanaka. Saka uchapuhwa maadvice ehutsinye anokukanganisira imba yako. 2, pakati peshamwari dzako idzodzo pakaita munhu 1 akasvinuka kana kuti akangwarisa, anogona kuenda nehweseri okutorera murume wako achikonekta mamistakes nezvese zvauri kumuudza iwewe. Pakadaro panenge pasitomborina kana mhepo kana satani apindira, asi ndiwe unenge wazviputsira imba yako nemaoko ako. Number 2, kuenzanisa murume wako nevamwe varume. Sei kutadza kuti chakati vamwe vari kuzvigona sei? Pane zvinhu zvakawanda zviri kuita kuti vanhu vabudirire muupenyu mazuva ano. 1, munhu anogona kunge aine maconnections nemalinks anomupa mari. Number 2, anogona kunge aita zvinhu zviri illegal kana kuti zvinhu zviri kunze kwemutemo, achitotyora mutemo asi achiita hake mari. Number 3, mazuva ano vanhu vashata, vari kuromba ende vari kubata mishonga kuti vaite mari. Iwo unoziva kuti mazuva ano munhu anogona kuita degree, anogona kuita diploma, anogona kudzidza, asi kana usina maconnections unogona kusatosimuka ende unogona kutotambura nedegree nekudzidza kwako ikoko. Saka pamwe pacho unogona kupa murume wako pressure zvokuti unogona kusaona kuedza kwaari kuita kuti asimuke nenhau yekuti uri kumenzanisa nevamwe vanhu. Ndakamboona mumwe mukadzi aituka murume kuti ningi unoshanda naye asi sei iwe utadza kuita mari. Vamwe vakadzi havatozivi kuti munogona kushanda pakambani imwe chete muine job title inoita sei yakafanana, toti for example mese muri masecurity asi muine magrades akasiyana, same company asi magrades anogona kusiyana zvokuti mari yamunenge muchihora mari iyoyo inenge yakatosiyana. Ende vamweni pabasa vari kuita madhiri, department raari kushandira ane mukana wekuti anoita madhiri zvokuti pay hayatomborina kana basa nayo. Saka unogona kupa murume wako pressure uchimenzanisa nevamwe vanhu asi iye achitoedza. Saka zvikamukurira the next thing achaita give up paimba yake ende imba iyoyo ichabva yatoputsika. Ndiwe unenge wazviputsira imba yako wega, nekuti hakuna munhu anoda kugara nemunhu asingagutsikane neeffort kana kuti nepressure yaari kuedza kuti asimuke. Number 3, manje iyi ndo yauraya dzimba dzevanhu vakawanda. Asi ndisati ndataura number 3, ndokumbura kuti ungotora 2 seconds dzekubaya subscribe button iro. Kusubscribe mahara hakubhadhariswi, ndokuti tikwanise kuzoramba tichibatsirana mangwana. Number 3, kushandisa sex kana kuti bonde as a weapon yekuti uwane zvaunoda kumurume wako. Kuti murume wako akakunyima zvauri kuda haubvumi kubatwa naye, mwakutorara wakamufuratira. Vhiki kana kuti musi waanokupawo zvaari kuda unotswera uchimuitira zvakanaka, unotswera uchimubata zvakanaka, unotswera uchimuitira zvese. Chaunofanira kuziva ndechekuti one day Satani achabatanidza coincidence yekuti musi wauri kumunyima vhiki rausiri kumupa racho iroro Satani anobva amusanganisawo nemumwe munhu, ende zvinoitika zvacho watozviziva iwewe. Zvinhu zvaya zvinoitika one day ende munhu anobva atoenda ende anobva atopanduka zvachose. Saka vedu we, musapa Satani mukana. Chamufanira kuziva ndechekuti Satani haatombotambisi mukana. 2, ndoda kuti ugare waziva kana uri mukadzi kuti varume vakawanda vari weak kana aine nzara yebonde. Patime yaanonga aine nzara yakawandisa yebonde, iwe uchimunyima iwo, pfungwa dzake hadzifungi zvakanaka ende ari very easy kuti amanipulate kana kuti aitiswe kana kuti arasiswe. Saka usashandisa bonde as a weapon yekuti uwane zvaunoda kumurume wako.
And then number 4, kuita kuti pamba pako pave nzvimbo yeboboto, kupopotedzana nekungonetsana. Murume achingoti giji pamba, complain after complain, zvakadai chakazodanoni. Kune vanhu vakamboshandira mabig companies ndo vanogona kunzwisisa muenzaniso wandava kuda kutaurana nezvawo panapa. Unoziva kuti kumakambani mahombe kune vanhu vanosvika paextend yekuti haatodi kuenda kuoff. And my leave days ayaye anosvika pakuaccumulator osvika pamaximum zvokuti HR haichapi munhu maleave days nekuti maleave days aanonga ainawo awandisa, asi murume anonga asikadi kuenda kumba, anenge achitya kuenda kumba. Saka unoti zvakazosvika pasituation yakadaro yekuti munhu haachafariri kuenda kumba kwake nenhau yekuti iwe uri imba yako ive battleground, mumba musaita rugare. Ndokudza kuti murume iyeye akazoita shamwari dzakaipa, shamwari dzine utsinye, zviri nyore kuti varume ivavo vamunyengere, vatsause murume wako. Murume wako chaanenge achida ifreedom, anenge achida rugare, anenge achiti vari kundibatsira maybe ndokuti ndikwanisewo kuwana mufaro. Saka iwe ukasawanisa murume wako mufaro, achakurumidza kunyengedzwa nevamwe vanhu ende achakurumidza kurasiswa. Kumabasa kune varume vari kusiririsa, vanotya kuenda kumba kwavo, vasingatofariri kuenda kuoff. Munhu anotojambira off, atoipuwa hake oswera akagara pacompany premises. Saka usaite kuti pamba pako pave nzvimbo yerubopoto, ngapave nerusununguko ende pamba ngapagarike, pamba ngapafarwe. Zvinhu 4 izvi zvaputsa dzimba dzevakadzi vakawanda. Vozoda kupomera vamwe vanhu, vozoda kunyepera kuchema, asi iye kana ukangona waita zvinhu izvi, imba yako ikaputsika, ndiwe unenge wazviputsira wega. Zvakwauri kuti usarudze kuti uchada kugadzirisa here. Asi usati waenda ndokumbora usiye wabaya subscribe button kuti usakwanisa kusangana nemavhidhiyo andichaposta vhiki inotevera kana kuti mwedzi inotevera. Hauzoshayiwo chinhu 1 or 2 chauchadzidza. Asi kana wateerera vhidhiyo inoyi kusvika panino nguva, ndinokutenda nesapoti yako. Maita basa, ndovimba muchashandisa zvamadzidza.